Ndikunyepa amuna kumbondirova here. Amuna kundirova here mai vako. Amuna kundirova here mai vako. Handiti muri kuona. Inini zvangofanira kuti ndikufamba ndakashama murodhi. Handina mbobvira ndambofara. Saka I cannot contain it anymore. Handiti ndakarwadziwa zvakakwana. Right, ndichida kutendai nekuramba muinesu pano pachirongwa apa tiri kukurukura namukoma Shingi nyaya yavo yemudzimai wavo naanatezvara wavo. Ndofunga mese mazvinzwira. Iye zvino ndakagara nehanzvadzi yamukoma Shingi. Makadi zvenyu vatete? Ndinosimba, makasimba here? Aiwa, tinofara. Mungada kutizivisawo kuti munonzani uye mukoma Shingi chii chenyu? Zita rangu ndinonzi Catherine, ndiri hanzvadzi yamukoma Shingi. Okay. Alright. Muri vechingani kubva pana mukoma Shingi? Mukoma Shingi ndowekutanga. Alright. Uyawo musikana anonzi Bridget, kozoita inini ndinowekupedzisira. Ndimigotwe. Alright. Imimi munoziva ukama hwamukoma Shingi nemudzimai wavo naanatezvara vavo. Mungada kutitsanangurira kuti chii chiri kuitika? Mukoma Shingi vatitsanangurira kuti vanotosvika pakutorohwa nemudzimai. Imimi sehanzvadzi zvinorevei kwamuri kuona hanzvadzi yenyu ichipinda mudambudziko rakadai? Ndingangoti kubva pekutanga vakabva kudhara vachinetsana. Okay. Saka kunetsana kwavaiita semukadzi ndaingotorawo saidhi remukadzi wavo. Okay. Nokuti ndaingonzwawo saidhi remuroora achiti tete bhudhi wenyu zvakadai. Saka ndaimbobvunza mukoma kuti zviri kufamba sei. Ndaibva ndangomutuka kuti kwewo uri kuita sei mukadzi chichichi. Saka nguva isei ndaitoti mukoma ndovari wrong. Naivo vanombera vanditsanangurirawo kuti zvinhu zvakamira zvakadai. Saka ndakazotanga kunzwa kuti atezvara vanopota vachienda kumba vachinomurova. Ndikatoti vatezvara vanonomurova sei? Ndikamubvunza ndikati uri kurova mukadzi here? Zvikanzi aiwa kwete, handina kumbomurova. Ndikati chii chiri kuitika? Zvikanzi tinenge tangonetsana woenda unonyepa kumba kwavo atezvara vouye vodi womurova. Saka ipapo aiva atokuwara, ndandiri kubasa. Aiva atokuwara ndichitonzwa kutoti munhu ndakasvika pakuchema usiku. Saka semunhu anga ari kubasa ndakatadza kuti ndidzoke. Handiti ndikangofonerawo sisi wanga uri kuno kuti vamubatsire. Ndobva abatsirwa bva aenda kuchipatara zvazvo zvapera. Hapana kumbotora nguva ndanzwa futi ndakazofonera nomumwe munhu muraini zvichinzi hanzvadzi yako arohwa nanatsano. Ko zviri kufamba sei? Vauya pamba here? Ndopandakazokuikana ipapo kuti ko vanogoya pamba sei pevabereki vedu, nyange zvavo zvopasina vabereki. Kana paine zvinenge zvakanganiswa handiti kune madzitete. Tinoziva hatina kuroora zvedu muroora hatina kubvisa mari. But kuzorova marovera akadaro nekusvika pamba vachidheerera zvavanoita izvo zvofamba pevabereki kurakidza kuti havasi kuti respect. Handiti ndopandakazokwira ndikauya kunoku. Okay. Imimi munogara kupi? Ndinogara kuSouth, ndokwandinoshandira. Munoshandira kuSouth Africa. So makatozokwira maunzwa nyaya iyi manje? Ndakakwira ndanzwa nyaya iyi, svondo rakapera. Akandifonera, hanzvadzi shoulder yangu ndakarohwa, handisi kutombokwanisa nematauriro anga achiita kuti haasi kukwanisa. Saka ndakauya ndine intention kuti ndinyatsonzwisa because ndasina mbogara navo vese pasi. Semunhu ndiri mudiki kuna Shingi ndaingoti ndinomuaprocha sei pamwe nyaya dzavo dzemubedroom. Handiti ndaingoti ndinomuaprocha sei ndichitomboencourage muroora kuti ataure nana mukoma vedu macousins vechirume. Handiti saka ndakazongosvika pakuti nyaya iyi yaenderera mberi, vachapedzisira vadi vakuwadza hanzvadzi yangu, regai ndiendeko ndinonyatsonzwa kuti zviri kufamba sei. Ndakwira ndasvika kunoku, I think ndakasvika musi weWednesday. Ndasvika musi weWednesday kudaro ndobva ndafona ndikati tsano ndichauya Friday nevana. Ndichiri kutotaura naye pafoni kudaro ndiri kunzwa muroora ari kupopota ari kubackground. Ndakutakura zvinhu zvangu ndakutoenda hanzvadzi achitukirira zvinonyadzisira. Ndikati tsano asi kuita kuti ndiite sei ndichiuya nhasi nevana, chiregai ndiite sei ndisiye vana, ndichamukira mangwana Saturday makuseni ndichiuya ndiri ndega, tinyatsonzwa kuti nyaya dzacho dzakamira sei. Saturday ndakwira ndaenda kushitungwiza, ndasvika kuye ndakasvika muroora asipo.
ndikasvika ndikagara panze ndokuzouya muroora hanzvadzi ndokuzouya. Saka ndakaona kuti vanhu vacho vese vanga vane ma-emotions. Ndikati ngatimbotange tedi tagadzikana nyaya itichazoitaura zvakanaka remangwana racho. Ndakangosvikawo muroora haana kundimhurisa zvakanaka. Ndikatoona kutoti hapana paihondo chaiyo. Semunhu angauya kuzogadzirisa zvinhu ndikangoti kuna hanzvadzi yangu ngatichirarai nekuti takasvika late. Ngatichirarai tozomuka tichitaura nyaya yemakuseni. Manheri iwayo hakuna kuzorarwa. Hakuna kuzomborarwa noiziye yatanga futi. Nai maiguru chiri kuitika. Hanzvadzi yenyu akazodi hanzvadzi chiri kuitika. Hanzvadzi akutochema kutaura vanhu vanogara vachindirova nguva yese vaindidai ndandisingatauri. Ndozva zvichiitika. Alright, ngatichingororai usiku tozonyatsotaura zvakanaka mangwana. Ndandichitira kuti tizodedzawo vanhu vakuru nokuti ndiri mwana mudiki. Todedzawo vanhu vakuru kwakachena handiti. Togara pasi tonyatsotaura nyaya. Noizi achakazi ngaenderera muroora akututukirira ndochada kukumamisa kana tete vako vaenda. Nini zvinoiza ototaura izvozvo muchiripo tichiripo. Ndikati inini zvinoiza handigoni hangu handiti. Handigoni zvinoiza hanzvadzi chinyarara. Totaura nyaya mangwana akutochema kutoti kana ndiwe hama yangu unofanira kutondibatsira zvekuti ukatoenda panapa vanhu vai vari kuuya vachindiuraya handiti. Ndakazongorara pamba pai but ndandisisade zvangu. Ndatoona kuti noizi handichaikwanise. Ndikatoti ngatitoite zvemapurisa zvekupinza mapurisa mukati nekuti nyaya yacho kwayave handifungi kuti pane munhu achakwanisa kuti aende. Mangwana makuseni nekutsamwa kwandandaita because ndakamboedza kutaura nemuroora kuti muroora chimbokula down. Ndikatoona kuti hapana respect panapa. Ndobva ndamuka ndikafonera Sisi ndikati Sisi nyaya iyi haichaiti. Yakutoda kuti tiite sei tiinvolve mapurisa. Ndikati ndakudzokera kumba handiti. Yanga iri Sunday. Ndauya kumba ndasvika kunoku Sunday masikati iwayo. Ndikutoona mukoma ari kupinda ana sawira wake. Akazvimba kumeso ziso rakaita red anga akaita kakuchekeka apa. Sanokochi ndazosara ndikarohwa pai. Saka hanzi vanga varohwa nani manje? Vanga varohwa nehanzvadzi yemukadzi. Natsano wavo. Natsano wavo hanzvadzi yemukadzi. Ko maroverwei as far as ainonezura hapana havana kurovana vaingopopotedzana zvavo. Asi makazosara mukarova mukadzi kani aiwa handina kumbomurova ini. Ndangoshamisikawo makuseni achipinda tsano wavo akatosvika akagara magariro anga akaita hanzi akutotanga kutondirova asina kana kumbondipa chance yekuti ndiexplain. Apa ari kutaura neni asi kugona kufema akangobata chipfuva ari takakosora otoona kuti munhu ari kudi ari kurwadziwa handiti. Ndobva ndati tsano inini handizivi kuti toita sei panapa ngatimbofonera ichi hama tinzwe kuti todii. Ndopa takazofonera Sisi vakati nyaya yakutoda mapurisa iyi handiti yakutoda kuti polisi ipindire. Ndopa ndakazoti kune mukoma chiitei muende kumapurisa but kana maenda kumapurisa ikoko handizive decision iri kwamuri. Hatingati musiyane nemukadzi wenyu kana kuti muita sei. Asi ana tsano zvavari kuita vachapesera kuurayai. Izvezvi tarisai zvamave manje. Saka vaenda kumapurisa ndopa vakazonovhurisa dhoketi. Vakati zvavo kumapurisa aiwa musavasunga asi kungoitira remangwana kuti kana zvazoitika zvakare then vozovasunga handiti. Saka izvezvi tatomubishimbishire kuti tinhingirikini tivarapise. Zvinova zvinhu zvinorwadza mufunge semuroora kubva pekutanga ndaingomusapota. Ndaigara ndichituka hanzvadzi yangu haana mbobvira ndamupa chance yekuti aexplain kuti vanhu vaigara zvakaita sei kumba kwavo. Ndaigara ndichingomutuka kana chero ndikava nemari kana ndikava negurisara kana nechi ndaingosvika ndozvipa kune muroora. Ndaitohandisira hanzvadzi kuti ndapa muroora mari ndichiti pamwe hanzvadzi ndiye anonetsa. Asi nekuzotaurawo nemaroja nekutaurawo nemanext ndakatozoona kuti aiwa hanzvadzi ndiyo yanga yaitorohwa nemukadzi. Saka imimi muchinzwa zvese izvi
uye muchiona kuti kumashure maitomira nemuroora, makanzwawo sei mumwoyo menyu? Ndakarwadziwa. Chinhu chandakafunga handidi kukunyeperai. Ndakafunga ndikati ininika ndichasimuka pano ndinotsvagawo vanhu vandinotsvaga kuti vaende vanorova atezvara ivava natsano ivavo. Handiti vanzwewo kuti zvinorwadza sei. Nguva yese ndaingoti hanzvadzi yangu munhu ari wrong, ende zvichiva haana mbobvira anditsanangudzira magariro anga akaita nemukadzi wake, ende handambomubvunzawo zvakare. Ndaingoti ndiari wrong nekuti murume. Kukura kwedu kwese taingoti vakadzi ndivo vanoabhuswa nevarume. Saka ndaingoti iye ndiane mhosva. Handiti ndichingogara ndichimutopa. Ndakazova disappointed ndakunzwa nemaraini kuti zvakaoma. Ndofunga muri ngozvinzwira nyaya iri panapa, nyaya yeviolence. Vazhinji tinoita zvekunzwa kuti varume vanorohwa, asi panapa ndofunga muri ngozvinzwira muchiona uchapupuri panapa hwamukoma Shingi vapinda tsekwendo, vapinda tsava nemudzimai pamwe naana tezvara naana tsano vanouya pamba pavachiita zvavanoda. Ndezvipi advice yamungape kuhanzvadzi yenyu yakateerera nhasi? Advice yamungavapawo? Pachokwadi chaipo. Ini nahanzvadzi yangu ndinomuda. Zvekuti aramba achirarama upenyu hwakadaika zvakaoma. Because ndiri kuona kuramba kurohwa kwaari kuitwa ari kukuvarira mukati. Ndikamutarisa zvaari izvezvi nezvaanga ari hazvisiri izvo. Unotoona kuti munhu atosakara, munhu apera basa. Handiti advice yandinoda kuti ndimupe ndeyekuti upenyu hwako pamberi. Munhu anoda vana vake, anoda mhuri yake. Handisi kuti arambane nemukadzi wake, asi zvimwe pamwe pane pakurema. Aiwa, muri yeZimbabwe, ndofunga nyaya muri kungozvinzwira, nyaya tinayo panapa. Amene kuti imimiwo munoti kudii? Tichazowana mukana wekuti tiende kuna ana tezvara, kuna ana tsano nemudzimai wavo, tinonzwawo kutiwo chikonzero chaita kuti zvizosvika pakudai chingadaro chiri chei. Aiwa, ngatimirei zvimwe zvirongwa zvinotevera.